vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu iyo yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti ndakaita mwana nean underaged girl apo pandainge ndichiri kuma 38 years old. Pari zvino mukomana inini ndine 46 years. Saka izvi zvinhu pazvakaitika kwainge kusiri kuda kwangu kwekuti ndinosvika pakumitisa munhu ainge ari underage. At that time ainge aine 14 years. Mwana wacho akatozvarwa mukoma. Kusvika pari nhasi ndinotomuchengeta mwana iyeye, but amai vacho vakazoshayika. Uye zvekare ndinoda kureurura kuti ndakazoendawo kun'anga ndokubva ndachizonomugadzira so that ange achizofa. Zvakawanda zvakaitika panguva pfupi. A lot of things went wrong. So ini nemudzimai wangu panguva yacho tainge tichinetsana. Takati tichinetsana kudaro ndo pandakabva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichita girlfriend. Saka imwe friend yangu akabva anditi then kuti unge uchitsvaka umwe mukadzi akambopinda mumarriage, wadi wangotsvaka ako munhu wako wekuti unotanga naye at least wezera rechidiki, ndo vasinganetsi. Saka ndakabva ndachizosangana neuyo wandakazouraya. Pandakasangana naye mukomanashi ndakamupika apo ndikabva ndamupfimba. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari kuma 17 years because ainge aine muviri mukuru. Ndikati at least 17 zviri nani kana tikambochovha. Ndobva ndachizomutorawo ava kuma 18 years. Takabva tatanga kufambidzana, but pane pamwe apo friend yake paakanditi, iwe hautyi kusunga here nekuti munhu uyu wauri kufambidzana naye mudiki ane 14 years, uchasungwa ameno zvako. Saka ndakabva ndachizomubvunza uyo wandainge ndichidanana naye ndikamuti ndokumbirawo kuona chitupa chako. Akaramba nacho chitupa chake, ende waiti kana wakamutarisa waitofungidzira kuti maybe ane 18 kana kuti 17 years nekuda kwekuti ainge aine muviri mukuru than vamwe vezera rake. Saka ainge achingogara achingoti aya for 10 ndichazokurakidza. Uye zvekare ainge asingadi kuti ainge achindiintroduce kuvabereki vake, no matter what I used to try to do kuti ange achienda neni kuvabereki vake, because plan yangu yainge iri yekuti ndige ndichimuroora. At that time nemudzimai tainge tava kusatotaudzana zvachose. Uye zvekare veukama vakazongoitawo give up apo pavakazo find out kuti mudzimai wangu iye ainge ava neumwe murume waainge ava kufambidzana naye. Akatomboya kuno nechikomba chake vakagara muno muSouth Africa, but nekuzivawo kuti ndainge ndiine mhosva dzandainge ndapara, ndakabva ndachizongobvumawo sezvo mazuva acho iwawo ainge akabva kuSouth Africa achigara kumba kwevabereki vake. Ndokubva tachizogara pasi tikataura kusvika pari nhasi tiri kugara tese. So mukomanashi uyo akati abatira pamuviri, ndokubva ndati uyo handingambomutori nekuti ndainge ndava shuwa manje kuti ainge ari underage. Ndakabva ndachizotaura nevabereki vake vakapopota, asi ndikavaudza kuti iniwo ndainge ndisingazivi kuti ndo zvainge zvakaitika. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimuroora, asi izvi takazviita in secret, vanhu vasingazvizivi. Uye zvekare ndainge ndisingagari naye nekuda kwekuti ainge ari underage. Ivo vakatoenda kuchipatara pakanonyoresa, vakabva vati ainge asingatombozivi kuti ainge amumitisa ainge ambori ani, but mari each and every month ndaitoenda nemari ndoenda nonomupa. Uye zvekare ndaendawo ndichinomuona, dzimwe nguva ndichimutora obva aenda neni totombogara tese, but asingabudi zvake gate. Izvi ndakazviita kuzonosvika achizonopona mwana wedu mukomana, asi moyo wangu wainge usisiri paari. Pfungwa dzangu dzainge dzisisina kugadzikana because ndaitoona kuti iri ijeri randainge ndakazvitsvakira. Zvino ndakazoti pano ndoita sei. Ndakatanga ndichienda kumaprofita ndichipiwa minamato ndisingachadi nezvake. Uye zvekare ndikazoenda kun'anga. Saka pandakaenda kun'anga, n'anga iyoyo yakandipa chimwe chainge chakaita chilunch box cheice cream chainge chiri chered. Ndikabva ndanzi mulunch box imomo ndimo mandaifanira kuti ndinge ndichinyora. Kana ndanyora zita rake nezvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari,
but aifanira kuti ange achizofa, ndozvavakataura. Vakanditi kana zvikazozivikanwa ndaona murume iwewe wafira mujeri, saka pano tava kutoita mhiko dzekuti ange achizofa. Saka ndo mhiko dzandakaita idzodzo. Ndakapiwa chilunchbox chaichiya, ndikabva ndazonyora zita rake, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti ange achizofa nekuti aikwanisa kuzondisungisa kunyange iye achindida, but mutemo wenyika waikwanisa kuzondisunga. Saka ndakapiwa banga, ndikabva ndanzi chilunchbox chiya ndaifanira kuti ndige ndichienda kunochisiya kumakuva ndakachivhara. Zita rake randainge ndanyora pakapepa, chipepa chacho chirimo muchilunchbox imomo. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndachizonosiya kumakuva. Mushure mekunge ndasiya chilunchbox chacho kumakuva, ndakafonerwa neimwe hanzvadzi yake ichindiudza kuti ainge achirwara, achingobuda mututu. Ndakapfuura neko ndikabva ndavapa mari, but ndakaita sekunge ndainge ndichimhanya mazuva acho iwawo. Pane imwe kambani yandainge ndichishandira makarimo muHarare, saka ndakatovaudza kuti ndainge nditori parani, uye zvekare murungu ainge achindifonera, ndokubva ndavapa mari. Vakagamuchira mari iya vakati kotsano, hamupindi here kuti munge muchiona mhuri yenyu? Ndikati nditori parani izvezvi, murungu wangu anokwanisa kuzondibvunza kuti kuma-areas ekuno ndiri kutsvakei, but nhau yainge iripo yainge iri yekuti ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichizoona naye kuzonosvika achizonofa, uye zvekare ndaifanira kuti ndige ndichizovapa mari iyo yavainge vachazoshandisa yandinenge ndavapa, ndo yaizokonzeresa kuti ange achizofa. Ndo zvakaitika mukomanashi. Musikore wese wezuva ndaingofonerwa zvichinzi mudzimai wenyu kunoko haasi right. Ndokubva vaenda naye kuchipatara, akazofa. It was somewhere past 4 p.m. paakazoshaika. Ndakangoti ndichingobva kubasa ndakananga kuchipatara. Ndakaita sekunge munhu ainge arwadziwa, but mumwoyo mangu ndainge ndichifara. Ndizvowo zvandakaita izvi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Munoreva kuti makashaya here imwe solution naye mukoma? Ndiyo yega solution yamakawana here iyo yichi? Zvakangoma hazvo vedu we. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndakedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine cousin brother yangu uyo ari kugarawo muno muSouth Africa. Kutambudzika kwose uko kwaari kuita nenhamo nemadzudzo dzaari kusangana nadzo ndini ndiri kuzvikonzeresa, asi hakuna umwe munhu anozviziva kunze kwaamai vangu, nekuti ndivo vandakaita navo mhiko dzacho idzodzo mushure mekunge taenda kun'anga. Saka izvi ndo zvatakaita namai. Takatora hari dzatainge takanzi tinge tichitenga mabhodhoro uye zvekare nemapakatwa nemicheka mitsvuku. This was after tabva mukunetsana, because painge paine mafamily contributions aifanira kuti ange achizoitwa. Zvino ipapo pakabva pachizotanga kuita makakatanwa. Vamwe vaita sekunge ivo ndivo vari kunyanyisa kucontributa stereki, ende sezvo vainge vacontributa ndivo vainge vachida kuti vange vachizoorganiza program yeti tose tainge tacontributa. Saka mukuzonochinjana mashoko paya tichinetsana mufamily group ndakangobatikana nazvo. Then amai vangu vakabva vanditi amusiye anonetsa Alfred uyu, tichamugadzirisa, not his real name. Saka ndakazoti ndaenda kumba takatoti takatogara namai vakabva vati asi Alfred anombozviona saniko, angandituka inini kuti ndiri hure inini, akamborara neni here, akambondikumura here chipfeko changu chemukati. Ndo zvainge zvichitaurwa naamai vangu. Amai vakazoti mangwana acho makuseni vakabva vati vainge kuine kwavainge vachida kuenda, saka vainge vachida kuti ndinge ndichienda navo. Iniwo ndainge ndisina kana kumboziva kuti vainge vatori neimwe n'anga iyo yavainge vakataura nayo. Takazoti tasvika kumba kwen'anga iya ndipo apo patakabva tachizopinda mudare, tikabva tachizoudzwa kuti tinge tichizovagadzira mukoma Alfred ava. Painge pachazodiwa
hari, mabhodhoro uye zvekare nemucheka mutsvuku nemapakatwa. Saka ndakabva ndachizoudza amai kuti ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako. Takaenda tikabva tanotenga zvinhu zvezvia, ende muone zvenyu mukoma, takatomboenda kushop tikatonozvishaya zvinhu izvi because kumaraini ekwedu variko vakawanda vava kungoita izvozvo zvekungotengesa zvinhu zvinoshandiswa kumasowe. Takati tazvishaya mukoma, takaenda pamba peumwe muprofita tikabva tamuudza kuti tainge tawirwa nedambudziko. Zvino vainge vachitibatsira vainge vati tinge tichitenga hari nemapakatwa uye zvekare nemicheka mitsvuku. Then madzibaba vaya vakabva vachizotitengesera mukoma, vakatitengesera tikabva tachizodzokera kumba kwen'anga iyaiya. Takati tasvika kuya akabva achizoenda nesu musango. Takafamba ndikangoti maybe about 4 kilometers tichifamba kuzonozvika tava musango. Takazoti tava musango muya ndipo apo patakabva tanzi tinge tichichera gomba. Takachera gomba rekuti munhu unotsika ugomiramo mugomba imomo nemakumbo ako ose. Takabva tati tachera gomba riya ndokubva tagadzika zvinhu zviya mugomba, ndokubva tabayirira mapakatwa aya muvhu. Kana ari semabhodhoro aya ainge akazadzwa mvura nemimwe mishonga yakasiyana. Tainge takanzi tinge tichifuridzira imomo zvekare nekuzodeketerera zita ravo mukoma ava. Saka takaita saizvozvo mukoma Nashi, ndokubva tachizofushira zvinhu zviya. Takati tapedza kufushira takangonzwa rimwe zimhepo iri rakangosimuka. Then panzvimbo paya apo patainge tapedza kufushira pane chamupupuri chakangosimuka. Then n'anga iya ikabva yati zvaita iyi imhepo ichange ichizomuteverera kweupenyu hwake hwose. Chose chaanenge abata nemaoko ake chinenge chakatukwa, uye zvekare haafi akakwanisa kuita chipenyu chinooneka muupenyu hwake. Achangova munhu wekuti anenge achingobata mari. Kubata kwaanenge aita mari iyoyo inopera asina kana chaanenge amboita. Ndo zvatakaudzwa nen'anga yacho iyoyo. Fast forward, ndakazodzoka zvangu kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Vakazongokaruka vatongodzingwa basa, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatongoshamisa munhu wose, asi kwete ini naamai. Vakasimbisiwa vakanzi muchariwana basa sezvo muine pemiti. Kutaura kudai mukoma vanongotambura nayo pemiti. Isu vamwe tinoshanda nemadays kumoshoko tiri kutoita zvinhu zvikuru. Ende kubva ivo pavakatanga kutambudzika, inini nemurume wangu even though tichiwana mari shoma mwedzi woga mari yatinobata haisviki kana 9,000 tiri vaviri. But mukoma takasvika pakutenga motikari. Ende ndinogara ndichizvibvunza kuti asi kuzonotenga motikari kwatakaita mari yacho takamboisevha sei? Zvakangokaruka zvaitika mukoma. Tikangoti 1 month tikangotenga mabasics edu, the following month tikatoona kutoti ingawani zvatatosevha mari kunodai tatova nekamari kakawanda, ndokubva tachizotenga motikari. Hatina kana mari yatiinayo, asi upenyu hwatinorarama kana ukationa tichifamba nemurume wangu unotofungidzira kutoti vanhu ava vane imwe mari inotyisa. Yet hatitomborina kana mari. Kana ari semalaki awa maweekend handizorore. Sanhasi musi weSaturday kudai ndanga ndichifanira kuti ndinge ndakazorora, asi ndiri kutoteerera maconfessions enyu nditori kubasa kudai. Pane umwe mukadzi akangondifonera akabva ati kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichizoya kuzomuitira peace job. Saka ndo kwanditori izvezvizvi kubasa. Apawo murume wangu atoriwo kupeace job, zvekuti mwedzi uchizonopera mari yedu yepay hatitomboibati kana tinotoshandisa mari idzodzo dzemapeace jobs. Ndangova munhu wekuti ndingori nelaki sezvakaitika apo patainge tichibva kumusha. Munongozviziva kuti muna January pabhodha panenge pachipisa. Saka murume wangu ndiye akatanga kudzoserwa mari. Patakati adzoserwa mari kudaro ndokubva adhindirwa 3 months. Neniwo ndainge ndichitevera ndiri kumashure kwake, ndikabva ndadhindirwawo 3 months. Zvakatondinetsa ende vanhu vazhinji mukoma vakatoshamisika, but vamwe vose vainge vari kumashure vaitongotorerwa mari dzavo vodhindirwa ma1 month. But inini nemurume wangu hatina kana kumbobhadhara kubva tichiri kuZimside paya, sezvo tainge takaita zvokufamba netsoka kubva kuZimside. Pane paya masoja paanenge achida mari, mukoma Nashi vakangotisiya tichingofamba. Vakangotibvunza kuti ko muri kuendepi? Tikabva tati tiri kuenda kunohodha.
vakabva vati it is okay, tichazoonana pakudzoka. Takazoti tasvika pafoot and mouth paya pavanoda mari chaizvo. Hapana kana akamboticheka, vakangoti mapasipoti enyu aripi, ndokubva tavarakidza kana kumbovhura mukoma. Umwe wacho ndokubva atoti sharp the one, ndokubva tatoenda kunodhindisa mapasipoti edu. Hatina kana sendi mukoma ratakashandisa. Takati zvimwe kuda tava pachigedhi chiya chekupedzisira wava kuSouth African side. Tikati apapa pakafitira kurohwa munhu mari because painge paine mapurisa ainge akawanda. Takasvika paya mukoma kana sendi zvaro ratakaburitsa. Takazototi tava kufamba, umwe wacho mukadzi green bomber akatoseka akatoti maZimbabwean makaomera, even though takunzwirai tsitsi munoreva kuti matadza kungosiya kana 20 rand nyana zvayo. Ndokubva taseka tikati hatina mari mukadzi, ndokubva tatonokwira makombi tikabva tatouya kunoko. Zvaizvo kungoti pane zvose izvo zvatiri kuita unongochingona kuti ndakangoropafadzwa chete. Foni yangu yakawira mumvura ndichiwacha, ndikati apa kwatova kutotenga imwe foni. Nanhasi uno ndo foni yandiri kushandisa mukoma. Hapana kana zvandakamboiita foni iyoyo. Ndakazototi after foni iyi ndazoibatidza, murume wangu ndopa akazoti dai watsvaka blower waiblower, but inini ndainge ndisingatozvizivi. Ndakangotiwo foni yawira mumvura. Apa ndakazotoiona later kuti my way, foni yangu yawira mumvura, but yainge iri on. Ndokubva ndangoidzimawo ndikaiisa pazuva. Ndokubva ndachizomuudza kuti foni yangu yainge yawira mumvura. Mukomana chifoni iyi ichiri kushanda kusvika pari nhasi. That is how blessed we are. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, ko mukagotadza kuita laki sei nekuda kwekuti mune munhu wamakagadzira mukatorera laki rake, asi zuva iro razvinozokupandukirai muchadzoka neimwe confession. Let us talk about this issue in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.